Zamira sei. Ko Joreza boy. Not boy. How's bo? Not bomb. Kuenda uchemani? Mawani. Baka waunga kwanza tufunze umfunze. Nani ajoga Clinton. Nani funza straight questions anasambotendera. Nani funza Joe. Oflet ndakanzwe ngikutanzi Zimbabwe komnogara muri tuko kabiri. Masaisaya asimboni tendera. Ari main suspect ndiwe. Murukona. Unozoti masuspects azinozohamba sana vachienda kurimari mukusaiwa. Asi main suspect ndiwe. Kupa mafunga akanaka iwewe. Ndizvo. I don't know. Unoziva kuti imba ndeyani? Yakuda. Akaiwana sei? Anopiwa mari nevanhu vari kunze. Ndati ndokumira umbomira mbijana. Euro second. Pana munhu akambotaura akati anondibhadha rende akataura kuti chii? Akati Joe ndisi kuda kumuona mumba mako. Ana kutaura here? Hauna kuzvinzwa here iwewe? Handizvo takazvipedza kudhara Joe akabva kumba kwako saka isiri nyaya kai. Akabva ndika. But Joe, Kuda. Sometimes it's Kuda, but let's not be confused. Maxine, Joe nyaya Joe yatambusha Maxine. Won't something. Which is Joe zvida kumana mumba kwake. Ndizvo zvandizi. Ndizvo ikada asiri. Hayi nyaya yakapera kudhara. Joe asugara kumba kwako. Ona ka Joe nyaya iripo ka. Ndiyoti iwe Kuda pairwa naMurehwa wairefura fight. Inini handirambi kuti ndeiona vanhu vachiita sei vachirwa. Wakadi kuzobata. Munhu angane mupeni cha. Angane banga. Banga ripo anipefurwa zvipakerere pepe. Angane banga kupi? Shamwari. Angasina kana banga kana Murehwa shamwari avatombofamba nebanga. Imi ndimakatondiregerera. Ukaona vhidhiyo yacho iwewe ka. Mira ndokutaura chokwadi. Joe, chii chakaitika? Ukuziva zvakaitika kuti vazosvika pakuti zvakaitika. Chimbotudzi Kuda atora foni yangu. Akati foni. Avana Kuda ari kuenda natetu. Mira domoke. Domoka. Ndikati endai kuna tetu. Ndokakona ya Alphonso na Kuda. Vamurutaura kuti vatora foni yenyu. Mama dzoka mangu netsana. Mama wana fight. Wakatarisa uchirefura. Ndasikarefuri. Saka waita sei? Pawazviona wangori papi? Alright, Chimira. Akabudisa kadhi niyani. Kadhi reje? Memory card. Saka foni yauri yakaibiwa shamwari. Hapana mbodzi paibiwa foni. Pakanzi paibiwa kadhi. Iwo takane zvokuti foni wakuti kadhi zvinhu zvako Clinton achadzokera papa ningiri. Aiwa uri kurivizika. Chinhu chakachashakwa paiva ichi. Hanzi kadhi nefoni. Kadhi nefoni? Zvese? Saka zvakazowanikwa zvese. Amene hanzi foni. Kana musingagona kutaura nyaya babaka munongoti inini handizive zvakaitika. Usatova nehasha, taurira pasi. Alright, aiwa bota panzwa. But Joe kuzera kuti mawana atangidza kudhenwa Kuda. Mawana atangidza kuti. Aiwa haya isipiriki. Umaziya ri mawana acho. Mawane. Handikwazi? Ndei. Kuda atora hanzi bva kumba kwangu. Aiwa, iwo wakabhodhara ka. But ndati mawane kuti rent yakuda yakapera ka. Saka lendazi atara hanzi hanisibudisa mari. Lendazi vata sei? Vari muchiki. Handika Kuda? Vateri mwasha. Ndatomuona mai manje kuti. Saka ukuzoona sei? Mukomana akabudiswa uyu unoita sei? Amai, inini hatondwa. Ndorarama pachigunda gori. Aiwa, unokwanisa kumubatsiro here? Ndomubatsira. Hakudani hapana manomuraso. Asi maprati. Unondibatsira iwe unondibatsira iwe yemba huna yacho yokuti undogara yacho. Unondibatsira. Ndakutaura wani ndikati muroja ndakamupa notice. Aiwa, plus inini majeka kuti ndigare newe majeka. Iwe wati furufu cha mumba mangu. Taura basi. Mumba mangu mandegara macho, mandebhadhara mari uchindifurufusha. Ndozogara newe wewe. Zvino hazvikude mushe baba. Andite zvezvo. Pakazvo. Nevertheless. Ndibvunzewo mama questions kuti iwewe. Handina question newe. Mira. Tinzwe handina question newe. Ngati mbonzeri ngati zvezvo. Ngati mbonzeri.
Totaura under the video handiti. Kutaura tiripo. Taura insando ndo ari kusamanza. Mukoma wangu. Ndikamutadzirei murumo. Abzela baba wakutondibvunza apa problem yako nakuda ndikuda se wangu asida munhu any more chance yako kumba kwake. Yes. Apa toonaka anoona kuti asida munhu handiti but patasvika manje atasvika patime yekuti achafanira kubvunzana tomubvunze iroro because yatime yekuti anytime munhu angonongorwa chakubotora anonongobudiswa because mari yake asita bhataro ende kwakwewo unondiaccepta here ndokuda handikatadze kukuda iwewe ndikagara newe here mumba mako iwewe wandifuruvusha mumba mangu baba mundara munga azvite because the first place achitotsvaga upekurara ana akavhari nzvimbo ndainokwari kurarawo andoona mari saka apa zvimurovhuzana zvikandoni kuti zvinobuda kuti anozokwanisa kupa pekurara inini shamwarika inini zvandoona kutaura nezvongotika inini zvinhu zvangu kana zvinhu zvabhenda ka inini handina join venture nemunhu mapirisi mapirisi ako iwewe wauziva kuti wavontaurira nyaya aiwa kani zvemapirisi ndezvipi kofundiswa kuti taurire aiwa usatitaurire zvemapirisi aiwa kani chigwe mirambomutaurira taure dzimenya akapiwa mushonga aiwa hatinei nazvo zvemapirisi enyu izvi munopedzerana mega tapedza zvemavhidhiyo aiwa akatengesa kwando munhu wakatengesa musataure nyaya dzemapirisi pana handika taure dzimwe nyaya kana mashanya tokati edu vhidhiyo uyu ana mendo zvabva nekupi kwezvi saka iwe unochita mwari uri mwari iwewe ndakutaurira taura tinzwi mira tinzwi uri mwari iwewe zvino ichi andinotauraka handinganyepe Clinton zvandikutaura handiti asi iwe wangosikuzviziva munin'ina wangu wangosikuzviziva asi ndokubira zvamwari inini kuda hapana vanomuita hafu kana kumuita sei chadya kuda ndochadya inini chatwana kuda ndochandaita chijedo rendi yandobhadhara unobva wabhadharawo aiwa handizvo aiwa handizvezvo une mari raunowanewo une mari unowanewo anoona mari iwe ndinowana mari pedzeranai taura ini ndinowana mari bambo imimika unoziva kuti bambo imimika zvandinoda inini kutaurira completely asi bambo samira undorwa kumba ukokako imba iri kubhadharwa inini chete kwete newe iwe huko ndaramba hatiwazviziva from today onwards watoonaka renti yakaexpire sha renti yakaexpire yapera but ndiripo inini asi ndiripo musanairani handiti musanairani kana ukauya unotova nendaichaichaiyo kubhadhara full month uyu akanditora azi ndikuda mari asi chikafu chaunodya chinoita mari pazuva wakarwara musuno ndikakupa mari yemapirisi iwewe kurwara nechi mapirisi andakuigirei otengera maARV ndorwara enzwi musataure nyaya dzemapirisi anopenga asi damodza kuda panyaya kwamurehwa ndo haizima zemba kwati anoti haifeka gadzirika bhuona makutukana ngataure ruzimo tsano murehwa akakura ndo murehwa wedu wekuna fodhuri anzi foni aiwa chinhu chakaitika manje takutaura zvinhu sha ndafamba tichienda taitenda kuna 44 pane dhiri rangu ranga ndinaro nafonzo handitika ati takaona murehwa wakauya chimhanya abati fonzo ndoda memory card rangu handamboexplain here udaramba ingodzokorodza futi auramba uchiexplaina zvinhu zvoexplaina zvapera
Alright, nyaya iripo ndeyekuti Kuda ufanira plan because chakatochaya ende uziva kuti chakachaya. Aiwa, inini majaka ndoda kutaura papeya chapo ka ngachichaye. Kana zvikapedza zvapedza ini ndodzokera mubvunde. Anotaura muromo wake anotaura uyanzi Ndodzokera mubvunde futi. Hanzi chi? Makunguwo Aimbodyei. Ndodzokera mubvunde futi. Hanzi Makunguwo Aimbodyei. Makunguwo Aimbodyei pesa. Statement iro ringada kuedza kureva chimbotudza cho. Ameno kuti hanzi Makunguwo Aimbodyei kurakidza kuti indaimbodyi. Chishona yaita asi Chakadzika that's a deep. Chimbotudzawo zvazvinenge zvichireva Kuda. Handiyo gunguwo racho here. Kuti panga pasina nyimo Makunguwo Aimbodyei. Handiyo gunguwo racho here. Aiwa, I don't even talk about that. Handidi kutaura izvozvo. Alright. But inini ndongutaura kuti thanks about that video. Right. Thank you, Clinton. Alright. Kana anogona kuti batsirawo anogona kubatsira. Kana asingagone agonewo. No pet comments to Kuda. But I'm Kuda. Dini Kuda wajini. Alright. Yes. Aiwa bo. Yeah.